aratizwa saka ndatumwa kuti ndizotaura kuti kune murume mukuru angakabata bhero achida kuti aridze bhero iroro asi munyenyedzi iyoyo kune angauya achiti aiwa chivimbiso chababa Brahma chekuti ndudzi vanhu vatema ivane nhaka kumusoro kudenga achisati chazadziswa saka vangu achiuya nekurwisana kuti aiwa bhero iroro risaiya nekuridzwa chiti mufaro kwamuri amen we mufaro kwamuri amen aleruya kunhau iyoyo yakamboya ikapereterwa nembiri yemudzimunera zvichitaura kuti variko vanonzi ndiwo vanochengeta yainonzi doomsday clock mufaro kwa doomsday clock yanga yaunzi yapa 2 minutes 2 seconds redzaa dzakuda kuti isvike mufaro kwamuri nhau iyi ichipereterwa nembiri yemudzimunera zvakanzi dzamunenge muchinzi 2 minutes idzodzo dzokwanisa kunge dziri 50 years dzokwanisa kunge dziri 100 years dzokwanisa kunge dziri 20 years mufaro kwamuri amen saka mbiri yemudzimunera iri kuya ichitaura kuti yesu ngatiti tigadzirai matundu ndedu kuti tigadzirire kutaura kwembiri yemudzimunera uri kunzi yemi ruramai mufaro kwamuri amen zvakanzi nembiri yemudzimunera chipo chedu chekutanga kunamata zvikanzi chipo chechipiri kururama asi tarurama saizvozvo ndokuti tiwane zororo rekumusoro kudenga mufaro kwamuri amen saka naizvozvo vana baba nanamai vatendi zvikunzi yemi zvamukuya muchitaurwa nembiri yemudzimunera tiri vanhu vakadiwa nezvii sekutaura kwaita mweya kuti yesu tinodiwa nezvii tinodisisiswa nekuzotumidzirwa nguva yechipo kuti yemi endai munodzidziswa mugopuwa hwaro nenzira yekuti muende kudenga kuna mwari mufaro kwamuri saka naizvozvo iyesu sekudiwa kwatakaitwa tinoya nekudzidziswa tine gwanza iri rinodzika mbiri yemudzimunera ichiuya nekutidzidzisa nekutirangaridza iyesu zvinodiwa mufaro kwamuri zvinonzi zvese zvakataurwa nevatumwa ngaazvitevedze mufaro kwamuri saka naizvozvo izvozvo zvakataurwa ndozvokuya zvichiya nekurangaridzwa kwatiri zvikanzi yesu tinoya nekuarayirwa mbiri yemudzimunera yatanzi mimi vanhu vatema dambudziko renyu ndiri kuti munowarayirwa zvikanzi kune muchinda wepasi ndanzotaura zita rekunzi Constantino zvikanzi akakupaiye mazuva ake kuti kune zuva rakadai kune zuva rakatai namatai zuva namatai mwedzi namatai nyenyedzi zvanzi ndozvawakakupai izvozvo asi mwari ari kuti aiwa kwete kwete ini ndiripo mwari ari kumusoro kudenga iyemi namatai iyeni sekukudzidzisai kwandakaita kuti iyemi ruramai kuti mugogona kufamba rwendo rwakafamba nevana veisraeri zvikanzi rwendo iroro vakarufamba hanzi kangodaingotora chete mazuva 12 kuti vasvike asi zvakavatora iwo makore 40 tiri mufaro kwamuri amen mufaro kwamuri aleruya sifundise sidandaze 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 sifundise sitandaze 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 mufaro kwamuri ameni mufaro kwamuri ameni aleruya tichienda kuimba kwembiri yemudzimunera zvanzi sifundise sitandaze tidzidzisei tinamate mufaro kwamuri ameni Mwari uyu Mwari ane chido nesu Mwari anoda kuti Yesu tinamate Mwari anoda kuti Yesu tiende kumusoro kudenga kurarama pamusoro penyika idambe kurara pamusoro penyika kunopfuura mufaro kwamuri mbiri yemudzimunera yakambodzidzisa ndofunga kwane makare makore kana kuti ndikati mana zvakadzidziswa tati kutende matinda ndanzwa mbiri yemudzimunera ichidzidzisawo zvakare nhasi zvikanzi vakafamba namozisi
Baba zora tizozanzi yoke na nasi ema mosku pinda. Zanzi wana wenyu ndo wacha pinda. Nye mjimu nera yaka zizisa zikandi bata bata nguwe yoye ya nukuta orotu makore maana akapura. Zanzi ndaona ngoro asi ngoro yangu yaka takura wana. Ndoa angwari mungoro yoye chindi ndoa akwenda kumsoro kulenga. Mparoku wa mwoto. Ameni. Zanzi ye ni wakura nekutaza kwenye kwa mungu ita kwa kanyanyisa. Aywa ini mamusiko mboere nda. Wacha wele mwoto wacha enda kumsoro kulenga wana wenya. Saka wana wenyu wachiwa zidisa hitu na mani. Nopa mkatozo hitu kwa zenyu nyashi. Neti tizi kuti mpinde mudenga. Nekuti mdenga magonesa wana ya wawutu wana mani. Paro kwa moto. Nasi ndafara ndichiwona mu. Sekento sa achisi mudza vesi. Paro kwa moto. Ameni. Zandi simbi saye ni kuona sekento sa achisi mudza mazesi pa matowe. Zara tiza kuti sisi wabereke hoti kugona. Paro kwa moto. Asi zara hoti chinga tijiwe zera yo zakari. Nakuti ndo marido yakauya mutechishani chitaura zvikanzi iyemi chinondishamisa ndudzi vanhu vatema kunyanya isusu veruvaniko rwekuZimbabwe nyaya yekuda chirungu vana vedu havatombogona kutaura chingave chindevere chingave chikosa chingave chi This is the dinamate. Nama imsada rewa rupia nuku kumbira asa hivyo nukutu mtidi baruku wa mwini. Ameni. Na wia ndaba hata yeguti sisi wanawenda wago nukuta orashona. Dofunga kuma 1982 wanama iwe kumbare wakaita strike. Wakati sisa atida utu wanawenda wazizwe shona kana zenekula ndo saita oru. Zanzi wane ite inayo. Sisi katote wanama ya wanesu ndongo wazaisho zatati kumafomu kikoko. Nufunga nopa tafana tutopa ni katonzi ya amcha ite mimi ndevele makuita French. Tikato sisi kwa zunge. Kutata kututa ura muruchuru zichedu paro kwa mwini. Saka na pomupu atina language ye. Ya angu inini ye ku Zimbabwe ya ndaka nyora. Saka ndinozo itasa kuti. Saka mbo iti ilwe kuti susu takasu kata kuzunga ila kwa kadai. Nekuti pandaka enda ku Botswana. Ndaka pinda mbenki nyaye uda kuta ura chirungi. Wakanditi Botswana zganzi. Umutu wakai shua. Uzabu Estuani. Umurudzi. Umurudzi. Wakati wa asha nita uti urumurudzi ya sako. Uwa Estuani. Paro wa mwini. Ameni. Saka chiona hii kuti. Kune wakati wa urani mbili ya mzimune la mfechi shani. Kuti kwa waka sitika wachisa rozi. Kwa guiro kumatopo. Nika yedu ya kayera. Kune kuchinangu wacha wangu ana. Saka na hizo zondo pati kutawara utitaku batalita na wizi ni 2020 kutawara zikanzichi nikainyeka zo sunu ngurwa kunike zanga zaka itkwa ayo zaku ndiye michipa gazi risai saka zaku mbira pako tiye sinu yuzi ngati chizi wae kutisutu tine rudzi wedu ratunofara kudada naro tine rudzi wedu ratunofara kuna matamari naro tine rudzi wedu rataka tumi wamutuma kutienda unu wazizisa kukumbira kwa zaitwa kutisizisa iti na mati paro kwa mwe amenwe. Manuero, Gire, Bab, Marzige, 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 Manuero,
Asi zvinhu zvichitaura zvinhu zvinenge zvakatoperekerwa kare.
zvekuna mata izvi nekuta kurana naizvo zvo zvakare ine handisina kure kwandichaendera mberi nekuti handi itendedzana uchafira wamwana baba watatina zvana baba watatu wanofara kutina zvinenge zvazvataura unenge waita mbiri yemudzimira kuti panende asi iye inini zvovo pavanenge vachizopfekedzera zvimwe zvacho ndifaro kwamuri amen we asi Amen. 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 Kane kokuwanikwa munhu akapfeka nguo chena vamwe vanofunga kuti zvinyore ndozomboza vamwe achirondedzera nzendo dzavo dzavakafamba kuti vazosvika pavasvika ipapo inini uyu ndo mwedzi wangu wakakosha kwandiri nekuti ndopandakabatwa musoro 2015 saka tizvare kuti ndane 5 years 9 faro kwamuri sandoda kutenda Mwari kuti haisi nyore ndine mwana wangu baba Michael ndo akandidhonzera kumasoro akanditi ukaita 3 days wotenda Mwari ukaita 3 weeks wotenda Mwari ukaita 3 months uri pamasoro wotenda Mwari ukaita 3 years wotenda Mwari 5 years ndikutenda Mwari zvakare kuti akandichengeta kuti nge ndichinamata kumasuva hazvisi nyore ndosaka ndati chivhesi iri rinokomborera kuti dzimwe nguva zvinorema hazvichi kunengoda kuzokutakurwa nevamwe saka ndinotenda Mwari wakandisanganisa nemuwa apostori ndinotendawo mbiri yemudzimunere akandigonesa kuti ndizogonawo kunge ndichiparidzawo zvakare pamasuva emfaro ameni nhasi ndakutotozomboparidzawo pakati nepakati apa ndajaira ngovhura masoi ndobva ndagara pasi saka ndinotendawo Mwari ndaona mukana wekusimukawo ndichiparidzawo zvekuti fambe izvi zvomanene ameni ameni faro kwamuri ameni we arero ameni ndimbira hangu dzese ndigare pa